Vabereki, ndokumbirawo ka kuti mumbonyarara mumota munomu. I want to concentrate nekudrive. Pamuri kutaura ipapo ka muri kutokonzeresa confusion. I will be losing focus. Iwe, tabhadhara mari dzedu munomu wazwa? Tetekera tikunyepe drive. Mota munomu ndomedu. Soro tabhadhara chete tinoita zvatinoda. Nyangwe takatodaki takadzvikori tiri muno tisu. Hautinyepe zvokuita ba iweyo. Haa inzwaka Germany ndimbokuimbira ndati rispo repasadza rine dzungu nguva hombe. Ndakambosvika ndichirasa mvura ka haa paipaye gaya. Nhai imi baba vane rasta mumusoro. Hamugoni here kungonyararawo ndoconcentrata nekudriver kwandiri kuita uku? Eh? What's wrong with you? Wangu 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 nyararawo kaniwe ndochii chakadaro chinenge ngozi ichi. Murege akadaro iwe. Tabhadhara mari dzedu munomu. Right. Wati wakabva watodini paya chikombera chombanje mbanje? Mira ndikubate ipapo chikombera chemabhebhi chete chete triple C wanzwaka. Dhabhu rakafireman ndakabva ndadii pai pai. Ndiri pakati pekurasa vhati kamaofisa akabva asvika apa akasvika zvedzungu dzungu apa inenge aitooma nebharukazi akabva ati uri kuitei papublic taakutokusunga. Owo owo saka wakabva watodini futi? Haa Germany ndakavaimbira feya ka ndikati siyanai nesu mageto youth kune vari kutsakatisa mabhiriyoni uko saka tangai manosunga ivavo kana kunosunga Rambo akauraya mapurisa kwete kuti sona sona nesu mageto youth. Ya haa wakavagona porisi inojairira vanhu stereki ini ndoshaya sei ichitijairira kudaro so isusu kumasoweka takatozviudza kuti hatimiswe nevanhu vakadaro. I remember ka last time vakasvika ka tiri pamasowe hamheno mainvestigation avo avaiita ka so vakanopinda ka pazambara tichinamata nebhutsu dzavo zvimanjombo zviya can you imagine pazambara dzvene munhu opinda nebhutsu dzake ipapo haa vanojairira. Aye aye saka makabva matodiniko nai madzibaba? Haa inini ka guys mirai zvekushoropodza mapurisa enyika handiti ka imimi vacho munenge muchityorera chii mutemo ndosaka muchizosungwa. Imi Germany get away manzwaka mukada kuita mwando tokubholonjai panapa anosungwa nebhabhilani ndiyani he iwe driver tsika chekudhoo tiende wanzwaka tabhadhara mari dzedu muno matina kubhadhara mashizha. Chinzwai ka baba ndakangoenda kuna airatidza kuti ndiye sajeni wacho ka pavari vese ipapo. Haa sajeni hakuna sajeni baba kumanebalukas vese vanongori level 1 ka vakangofanana chavo kungofamba vachisunga vanhu kachete vovabholonja hazviikwe izvozvo. Ya ndakangomudza ka kuti baba bvisai manjombo enyu ka nevamwe venyu vese vamuri kufamba navo nekuti nzvimbo yamuri itsvene ndipo paakabva aramba ka ipapo haa ipapo akabva angoirasa one time. Aye wakaenda pamasowe nochii nobhutsu deno ndandiripo ipapo ka ndaigona kubanzura vanhu zvokuti waifunga ana abambo wavo wakafa kare kare ai. Ah zvishoma izvo samutoko ndakangoshedzera musondosi aive pamasowe ipapoka ndikati musondosi imbo yaka netsvimbo tigadzirise nyika haa pakarohwa vanhu boys. Eheka pane mavhidhiyo akambotenderera ka pasocial media mapurisa achibholonjwa pamasowe. Eheka ndini ndakatungamirira operation iyeyeka ende handina kumbobvira ndabatwa ka ndofunga vaitotya ka kuti vakadzoka ndaigona kuvadhonora futi mazimusoro iwayo. Ya haa paribe payo varume ini ndakaona adzungura wapfana wayo wayo ndikati rega ndimbowagadzirira saizi mbichani ukuziwa ndakapinda papolisi wepamutoko sendepo paya apa ndakaba mari kutoko mimba noimba yemapurisa ndakangoisira madhiski aipfungaira bakani kuti wasamukeba ndakapinda mudzimba dzavo ndakaba mari kutoko anenge 15 ndiribe kana kubvira ndabatiwa bakana kufungidziwa zvakwene kubatiwa nochii noporisi kare kare kako warume shotiro ikweyo heno ndidoribe basa nazvo baini. Haa iwe hapasiripo here paye pawakamboya une mari yekureba? Awo kamumbai ndipapo wapaziya ka ipo ndakauya ndakapfeka famashunyo wani so original nojini rayo rakanyorewa mabvumu kuti ikete notisheti yayo yakanyorewa pamimba apa kuti baby boy ndikabva ndarowa takini ndikabva ndarowa zikuserious rokuti waitoti ndiri musiya iwo kana kuti ndiri munhu anomazikumari acho. Haa smart racho haa zvakaoma shuwa nhamo. Dzokorora izvo matauro adriver tizwe. Haa nothing. Okay okay haa matokona manduwe nokuti isusu manje makada kutiitira mapwapwa ka tokupunzumurai watenzi. Iyo polisi yode yada kuya kondisunga ka ndatodayo mudenga chaiwo mumhepo air force nokuti haa ground force tinopedzeranawo kwawo. Ndinotenderera ka 5 ndiri mumhepo ka ndisati bandagara munhu no round kick. Ai. Haa musadaro zvefireman ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi he. Ah idzi haudzizivi here idzi dzinorova ka dzaitotaura ka kuti kwamutoko uku hadzitodi kana kuonekwa nekuti dzakamborova vanhu vese ka padhibhi dziri one. Hey, Ritu Ferras, are you done talking now? Haa bho here mutungamiriri zii kubva maita kunge musipo kubva mazvitinya kumberi ikoko ndatomboti muri webrongo kana kuti wemakabeka because haa sticom yacho yahaiko iyi haiendese kudenga sticom yakadai iyi. Yeah, I was listening chi to your stories. Aiwa haanonakidza. Ko imi mhandu yotinyepewo kamuna ichinge makangonyarara kowani asi muri bobvira mambodhererewa kani noporisi kana paine vakakudherera tinyepei isusu tinovaponchoreta. Haa inini ka Handabvira ndaitwa anything maibata boss chi. Ah, ndini polisi yachona. Eh, vakomana, inini kandonzi Inspector Detective Makarwe. Eh, ndiri pabusho apa. Saka mati vakomana imimi ndoda kuti mudzokorore zvese zvamanga muchitaura ka. Eh, Feras, mati imimi hamutye polisi ka. Tokyo. Iwe, iwe, Tokyo todiniwo nyongono yako iwazwa. Eh, wakuru, makasimba chere. Haa, makwira no type vanhu vari wrong manje. Eh, ini ndozi Ingrid, asi vazhinji vanondisa mutoko. Ndinoita zvokuactor, saka zvese zvamazwa achitaura zviya zviyaka, tachida kutotaura pakadhirama kedu katinoda kuzoita kanonzi kugadzirisa nyika. Mapaona manje. Eh, listen Feras, panapa hapana kana hwana ari kutamba. Zvinhu zvose chi zvamataura ndizvozvo. Eh, Ritumen iwe wane rasa mumusoro. Wanda ukamboitira weti papublic iwe. Ende iwewo mupostori ka, ndimi mapostori chi anofanira kunge muchitsura panapa mukusimbisa. Ende munofanira kunge muri mapostori for development, mapostori for mukuru. Asi uri busy kurova chi mapurisa. Apa kapa titori nejeri rako rakakumirira iwewe kuti chi hauita basa kurova maofficers. I think jeri rako ndere 523 years. Haa baba, tererai munzwe. Asi ndataura ndiri panyama kani. Inzwai kamunzwe mukuru. Inini ndinokururwa nemweya mutsveneka. Asi pane zvandataura ndiri pamweya. Vanhu vandanga ndichiti takarova ka ingerozi kumusoro kudenga uku dzatinotora ka semapurisa ndidzo dzainge dzavhiringa kazambara rataiita. Saka muri kufunga kuti pana pandoita chi zvekutamba kainini? Eh driver, misa mota paside peroad apo. Ndoda chi kumboratidza vapana vagwara remusangano. Ya, rohwai, handiti ndambokutsiurai mukaramba kuteerera. Beat them officer. If you want, kill them. Ndo vanhu vari kudzorera nyika kumashure ivavo. Ya, ndikutombogaya kuvasunga netambo chi. Then ndobva ndanovakanda muna Lake Chivero. Haa, sorry wakuru, tiregererewo kamunai. Ndino mwana mucheche inini anonzi Mupapi. Mukandikanda mvura mwana wangu anosara achireriwa nani anosara anherera. Hatichafeba futi takazvidzokorora wakuru. Ii haa ma1 madzibaba kandiregerereiwo ka. Munoyaka kumasowe uku ndokuitirai munamato wesvondo rese mahara. Hey, shut up, shut up. Iwe Ras, imbotaura futi dzimwe mhosva dzako dzawakamboita tinzwe. Haa ndakamboba huku ofisa kumaraini kwangu uku asi handina kubatwa. Haa mudhara rizinekani. Huneka ofisa ndogona kungokuchunirai kamuzukuru kaspecial kakumaraini kwangu uku. Hey, shut up, shut up, handifucking ritufera. Saka funga kuti ndoda vasikana manje. Eh? Saka apa kapa ukuita basa kunoba huku dzevanhu. You go people's area, you steal frog. How much is frog, eh? How can you steal frog? Iwe driver, manyotema shama batoni. Okay officer, I think ndichabva ndangoizora salt ka. Ndine salt yandinayo mumota umu. Amai wangu imi. Haa zvaendwa izvi.